Mchirongwa poshongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima navose nyika ino ndinozivisa kuti muri yeZimbabwe mungave muri kubinga mungave muri kuplumtree mungave kunyama ndlovu mungave gwanda chiredzi negweru makabada chimuti kana kugogwe kwamutare makomoyo asi muri yeZimbabwe munenge makabada chimuti muri kati mekufamba nacho chikonzero ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro paka Harare. Cheku Harare chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedza guta reHarare kuti Harare CBD. Right. Mukati meguta hombe nyika ino. Muri yeZimbabwe ndange ndirimo. Ndinokumbira muri yeZimbabwe vanenge ndinavo. Vasvika mukati menzvimbo iyi vamwe vangachienda kumabasa vachimira kuti vakwese kuenda kumabasa. Mushure mekunge pashopu pakamira vanhu vakawanda vakaungana ende mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe iguta hombe rine mashopu ekuti muchibva padhoo rimwe munoenda padhoo rimwe hatitokwanisi nguva yekuti vanhu vaungane chikonzero vanhu vakatoungana vanenge vatovhara mimwe mikova kandi mamwe madhozi emamwe mashopusi nokuti mashopu akabatana ende hapana nzvimbo inotendera kuungana vanhu chikonzero vanhu vari kungodiwa ndevebasa chete ndizvozvo zvaitika muri yeZimbabwe pane murandakadzi anove ndiye musikana wandinoshevedzera kuti akangova mu23 years ndichimubvunza ari mu23 years anotaura kuti ane mwana 1 akawana basa murandakadzi uyu awana basa akaita zvekutsvagirwa basa iri nemumwe mukadzi aniwe mucross border naye akamboitiwa mucross border zvakare vari mukati mekufamba akatorerwa staff yake mushure mekuti vakanga vatenga zvisiri pamutemo payakanyura staff iyi ndobvanzi aiwa chirega kuramba uchienda uko chigara pasi zvakare utsvage rimwe basa ugounganidza mari tigokudzidzisa kuti zvinofambiswa sei ndo pakasanganiswa nemurandakadzi anove ane shopu airi mukati meguta reHarare. Shopu iyi inotengesa zvekuzora zvemadzimai zvoti zvemafuta zvemucheno yevakadzi. Okay. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu ranga ratori gogodera kana risingakanganisi apinda mu7 months ari mukati mekushanda mukati meshopu iyi. Right. Ende iye pachake zvebusiness anozvigona asi kuti akakanganiswa nekuti paakaenda kunohodha zvinhu zvake akasanganisa nezvimwe zvisina kutengwa nenzira yakawanda ari pakananga pabhodha ndokubva atorerwa ndokubva anyura. So apa munhu anga achitovaka imwe mari ari pane rimwe basa anotaura iye achiti wanai chigumo ichi munhu anga achitaura asinganyari kachigumo kandakabvisa aka ndaifanira kunge ndisiri ndoga ndisina kagumwe aka mushure mekunge bosi wangu aya neni ari mukati mekutaura neni achiri shabari mukufamba mune zvakawanda anoti anokandiudza kuti nini wona murandakadzi iwe tiri vezera rimwe chete kunyange uchishandira inini asi kutsvaga kwakangofanana ndine kwandakaenda kune mwe mukadzi ane mari iri kutyisa ane mari yakawanda but zvakaita hapana chinoshamisa zvakaipa kuuraya munhu zvakaipa kubata ropa remunhu asi ndikabata ropa rangu inini ndichitsvaga mari yangu zvakaipa here vachitaura nenyaya mwanasikero ndotaura kuti iye ndakazodavira ndichiti izvo kana kuri kuromba uku ndokuromba kwakanaka pokuti hakupedzi hama asi ndoshandisa ropa rani rako saka ndinati ndikuzivise ndine mwana wanzvadzi yangu neimwe friend yangu shamari iko zvinozvi ane mashops kana dziri mota anochinjanisa asi akashandisa kachigumwe kake kadiki ropa rakabuda papo nderake. Kana muchiti chigunwe muri kutaura kuti kudini kuti ndinoziva kuti pane musiyano pakati peminwe nezvigunwe. Right, zvandiri kutaura zvemukoba KB ndogona kurasika zvekumaoko. Ndizvo chi ndo minwe ndofunga ndo minwe. Right. So vanoti takaenda kunyanga patakaenda kunyanga tanga tatowirirana. Okay. Zvikanzi kana kuri kuti zvaita nenyaya yekuti kwatiri kuenda kana kuchidiwa mari ndine mari iwo hauna mari ndinobhadhara ndokubva vaenda ikoko vachibva vanoita zvinhu zvakaita musikana achibva apinzwa mumwe zvikanzi ngatiite anoti chandisina kuziva inini ndechekuti chandaifunga ndechekuti mumwe neumwe chigumwe chake chinoshanda pabasa rake ende takavimbisana kuti kwatiri kuenda kukuti tikunogurwa zvigumwe patakazobveko takabva takasiyana mushure mekunzi izvo takanzi izvo kana munhu achinge apinda anogona kuita 1 hour achizobuda. Alright. Tisati tapinda matakapinda maito zvichigumwe izvi anoti iye bosi vangu vatakakungoti ndiri kufonerwa ndinofanira kuti ndiende kupi panyaya dzebasa ndofanira kuti ndiende kupi nyaya dzebasa tatononokirwa panapa pavakapinda iwo musikana uyu akupinda vanoti iwo akandiudza kuti inini handichamiri sha uchazotevera. Alright. Wona makozi manesero anga achiita ndakumhanya kubasa so bosi vakabva vabuda asi vakabuda kabhanija chikomo chavo vachiratidza kuti munhu ari kutorwadziwa. Okay. Musikana achibva apinda paakapinda musikana uyu akatorawo nguva yakareba zvakare asi kuti nguva yangu yandakatora inini haina kumbofanana neyabosi wangu yangu ini ndazinge yakatonyanyisa kuwanda ndobva ndazobuda ndakazoita zvekutevera ndatevera ndichisvika kubasa bosi wangu akakwanisa kuti hafu yemonth ndisingamuoni pabasa achinzi akasvika achidarikira amene ari kurwara weukama hwauchichi paitotumirwa vana vavo vachizoti tarisei zvinhu zvakamira sei ndichitaura navo pafoni nekuti basa ndaizigona. Right. Zvadaro pakauya bosi ndakazozama kutarisisa bosi vangu vaigara vakabhanija chigumwe
asi pane musi wandakazoona kuti ndarara kumba kwawo bosi kana vari kubasa ndipo panobhanija chigumwe kana vari kumba abhanija chigumwe ende ndakachiona chigumwe ichocho achiripo. Saka iko zvino zvindashandira nawo bosi mashops kubva zvadabvisa chigumwe iko ndozobva tori nemashopu akudarika 5. Ende ndakabibisa inini kuti pane 1 shop yaunokwanisa kuti asi mashopu auchafanira kuona iwo kana tete mashopu edu unofanira kuona 3 uchibva pano pandiri. So izvo zvemashopu vanoti kwakavhurwa shopu manje musi wakavhurwa shopu yechinumber 7 mwanasikana uyu vachibva kunovhura shopu iyoyo naiye akanga ariko kuchisiwa musikana munyowani. Achidzokera mangwana kubasa akasvika kubasa kuine munhu asi bosi vasipo vachinzi isu takatongoudza kuti mangwana pandirikuya ndinotanga basa panapa. Musikana agara achisenza imomo achibva kutoona kuti hapana pekushanda ndobva afonera bosi zvikanzi aiwa kana waona kune munhu ndimirire ndiri kuuya. Bosi avachawanikwi havasi kuwanikwa bosi havasi kuwanika kusvika mwana yationa kunoti ndikafonera bosi vakutondituka avachitaura neni zvakanaka. Ndobva ndaenda kumapurisa kuti ndonaka ndichishandira munhu handisati ndapiwa mari yangu ndaitonzi dzimwe mari dzacho ndafanira kuti udziwane iko zvinozvo nekuti tiri kubhusisa mamwe mashopu. Saka tori nechikwere chinosvika kuma 300 US chemari yangu neni ndaizvigabuchira nekuti ndati bhizinesi nderani nderedu pandichangomuka ndine mashopusi saka ndinomhanyira chii. Bosi achawanike ndokubva vaenda kuhama dzavo kusanganisira mumwe mutema ukati uri kurevesa pachigumwe zvikanzi uri kuisa pachigumwe zvikanzi kwatakaenda kunyanga pamba patakaenda ndiropaziva nhamba dzinganga ichona isi kana mukada kuti tieneko tinobvuma. Musikana ndokufona aine hama dzake makadii sekuru kunganga iya akaisa foni palaudi sekuru ichokwadi ndini nhengi ndakauya nanhenge kwaakaenda kuna godobori kunonyorwa mazita ekuti kana munhu akabatirwa anonyorwa zita kuti akauya kuzoshandirwa rini dheti rakati nezita rake nekwaanobva pobva panyorwa mari yakaita sei yakabhadhara pobva panyorwa chikwereti chakasara ende anotaura kuti ichokwadi mari yazotaura kuti chikwereti chakasara ka handichaizive but akataura kuti kwakasara mari. So aiti akachitaura ari foni iri palaudi hama dzake dzichinzwa hama dzake dzichitsvaga nyaya yekuti ichokwadi zvakataurwa nemwana kana kuti mwana wedu ane zvaakaita ega ari kunyeba ndokubva zvabuda hama dzake varipo 8 varume 4 nevakadzi 4 ndokufonera bosi akati ngatisangane kubasa nhasi kwakufamba kusvika kubasa musikana akavhara chigumo chake pandoshiedzwa ndiri mukati mekusvika inini bosi vangasvika kuti ndiri kuuya but pazosvika mumwe murume anga achidzi ndiye manager wangu ndiye wandatumira ipapo ine handichakwanisi kuuya kana mukamubvunza musikana iye aritoziva kuti ndine mazuva akaona ndisingauye nokuda kwezvikonzero basa pamwe chete neurwere zvekumafamilies edu. Zvikanzi aiwa toda nguva diki chatavinga panapa zvose zvakaitika tiri kuzviziva ndekwamakaine takufonera zvose takuzviziva asi makashandisa mwana wedu imi pachenyu imimi makawirana kuti muchabvisa zvigumo but muri kudzimira chigumo chakakwana saka kurati chigumo chemwana wedu ndo chinoshanda mumashopusi enyu but iye haana mari hamuna shopu yakamakamupa nhasi une muchivhura imwe shopu nhasi mamudzinga basa sei. Mashoko ari kubva kuhama dzemusikana zvikanzi ndatumira munhu ikoko achagona kupitira zvinenge inini munhu watumirwa uyoyo ari kuti ndimanija ari kuti ndangotumirwa ndinoti hapana noizi kana ndese zvikanzi ari kuti noizi ndiani hapana noizi panapa toda kutaura namunhu kusvikira bosi vazodzima foni. So ndasiya vanhu vakudisi takuenda kupi takuenda kumapurisa tishedzerwe munhu uyu nepolisi ndofunga tikasanganiswa nemaziso edu tinogona kukanganisa chi nyaya tikanetsana saka takuenda kumapurisa kana tiende kumapurisa munhu udashashizwa nechi nemapurisa but patabva apa foni yabosi yanga isisaiti. Musikana paakatanga kushandira mukadzi uyu anga ane mashops mangani? No, katanga kushandisa mukadzi uyu ane shopu 1 izvozvo ane mashops mangani? Pakavhurwa shopu yechi7 ndo musi wadzingwa basa ende haana kuudzwa kuti basa rapera akangoona kubasa kuno mumwe munhu shopu sokuti shopu iri muna Cameroon imwe ichivhurwa muna Robert Mugabe kuna Robert Mugabe ndiye akatoenda achinovhura nekudzidzisa musikana ariko achipemberera shopu mangwana achidzoka kushopu yake akationa kwene munhu. Saka iye pawakaenda kunoona godobori uyu akaenda kunodamburwa chigunwe here? Akadamburwa chigunwe chipa kadiki kokupedzisira ndiko akadamburwa. Saka izvozvi akatobvisa bandage munoona hapana chigunwe akachitobvisa kuti handisi kunyara hona izvi ndakabviswa but takawira nabosi wangu ndakataka kutondiudza kuti kana riri ropa rako neniwo ndakatenda handisi kuramba ndakabvuma nekuti ndaizvida asi ndiri kuziva kuti ndindaishandiswa but pandaishandiswa handina chandiri kuwana ende ropa rangu rakachishandiswa mashopu emumwe munhu zvandakavimbisa zveche ndezvipi ende takanyorerana pasi akavhura mapepa zvakanyorerana izvi nabosi vakasainirana
maona ere mashoko akanyorwa pabepa racho. Mashoko ataura mukomba kebudika. Isusu shoko rakataura mukomba kachoverengwa nehanzvadzi yake. Okay. Ende rakanyorwa nerurimi rwamai. Takaenda kwasekuru Nengi. Vakatonyorwa nezita. Okay. Tikaita zvakati. Ndakanzi panosvika mashopu edu 5. Panofana kuti pabude 1 shopu yangu. Asi tikaramba tichishanda, pandiri ndofana kuti mashopu 3. Kana ndaita mashopu 3, ndobva ndarumurwa anachashanda nemunhu uyu. Signature ta. Yeah. Regai tinzwe muri yeZimbabwe kuti vedare vaterere manyama vanoti kudini kubudikidza nenyaya yemuHarare. Chirongwa chino boshongora segment machunzirwa ka neExpedite DNA Zimbabwe. Expedite DNA Zimbabwe ndivana mazvikokota panyaya dzema DNA test. Results awo ari 100% accurate. Service yawo 100% private. Dzimwe nyaya dziri kumera mukati menyaya yake dziri nyaya dzakarambwa nehurumende, nyaya dzekutengesa chigunwe kana kuti kutengesa mabody parts hadzitenderwi. Asi ndinofunga kuti nyaya yake haidi hama but inoda kune vanoona nekodzero, right, nekodzero dzevashandi, right, nekodzero dzevashandi, uye nyaya dzevanhu vanoromba taneta nadzo pamwe nekuvapa chenjedzo zuva nezuva. Asi iwo narunga, saka iwo neurombo hwavo ngavaite zverima, isu totonga dzechiedza. Ndinozi the radio inspector Shekman Matono, ndiri kunoko ku Cranbourne. Kuri seko ku Cranbourne nasi ndoza kuti makachibata chimuti kuti tsika mwana tsika pa National FM radio. Uyo musikana uyo akatambwa inonzi Manyunyu ndobva abhabhatidzwa tsetse anzi tsetse yasinganzwisisi. Ngadzokere kwa Godobori adzoserwe kachigunwe kake kuti business ra boss ridone itapfa kuvashandi vepachingoma famu Peter Yondo, Samuel Mwale, Steven Siabua, Mike Craig Pachauma, Mr. Sosa, Innocent Manyoso, Regai Samuel Gwaya, Nobet Chabeta, Shekman Matono is kapa Epwethi Ebatoni baki cheku Epwethi chiri kuti kudini mukoma KB ndinzwirewo panapa. Right. Nyaya iyi ndina mbuya vaita kuchema. Mbuya vaisviba misodzi vachiti kuchema kwandiri kuita kusabuda misodzi yeropa kauka kusabuda ako bati tsinga dzemusoro wangu dzikatozvimba. Chii naigogo. Ndine mwana wangu muzukuru ane 14 years asi kukwanisa kufamba kana kuchikora ndifuka akaona kuenda akabatwa nechirwere chepabonde. 14 years. Ndokubva vaita tsvakurudzo ndokuwana muine vana 7 vese under 20 years munzvimbo iyi vari kurwara nechirwere chepabonde. Chii ndokuwanika pane bhesi pane nzvimbo iri kuungana vanhu manheru, vakadzi vemanheru yavari kushevedzera kuti izvo kana wandida takadzivirira imari yakati, usina kudzivirira imari yakati. Asi zera riri kuitwa zvinhu zvivana vari kuenda kuchikoro. Nhasi pachiti makaenda ri kupolisi vakati nhasi ndo patiri kuenda kupolisi. Taongorora vana vari kunzvimbo zvokuti kuvhura kwaitwa chikoro ka namba yevana vasingagoni kuenda vakawanda zvaita kuti vagare munzvimbo yevakawanda vese vaongorore vana vavo kuti vakamira sei. Hey. Asi zviri kuti vana vakadzi vanomira murodhi manheru aiti taita ongororo zvakare tiri kuona kuti vamwe vakadzi vatori vakadzi vemudzimba vanongobuda mumba mavo votoenda kana kuti laini nekuseri kana kuti muEpwethi imomo vari kubva kumakudombo vachienda kuEpwethi, vamwe vanobva kunonzi kumadhii vachienda kunzvimbo iyoyo, vanongobva dzimwe nzvimbo vachienda kune dzimwe nzvimbo vachiita zvinhu izvi. Asi dambudziko rakuita nderekuti vari kutoudza vana kuti zvaunoda ndozvaunoda kunze kwemari yako chete ndoichitapadzira zvauchaita pano. Right. Saka muri kuti ongororo yakaitwa nagogo ava vari kuEpperton Park kuEpwethi vari kuti vana ava vari kufurirwa here kuti vaite chifambi. Vari kuti zera ravo havazivi, vanongofunga kuti pamwe chifambi zvinhu zvinonakidza kana kuti zvinhu zvakanaka. Pavakurwara izvezvi ndo pavakutoona kuti zvinhu zvisina kunaka. Uyezve vari kuti vana vedu vakutoratidza kuti vane nguva vachirwara nokuti vaitoviga urwere kusanganisira wavo kwanza akanganisika, mwana akanganisika zvokuti kumadhokutasi vatoshividzira kuti mwana uyu ka akatora nguva yakareba kureva kuti vana vari munzvimbo makatowanda but havazi kutaura chikonzero zvaakunyadzisa uyezve vakutya. Vana ava vari kuitwa izvozvo vakomana here kuti vakomana. Saka vana vakomana ndivo vari kutsvetswa nemadzimai anenge ari patachiraini, nokuti patachiraini vanomira madzimai hapamiri varume. Varume basa ravo nderekuba vachienda.
vari kunzi vana ava kana uchida kakuti uite zvakati usina kudzivirira mari yakati vakomana iva vari kunobhadharira mariyo vari kubhadhara mari atizidi mari ari kuti ende vataure munyaya yemukoma kb yokuti izvo handitika kuairport kutori nevakadzi vanoti izvo uya utamba neni dzimwe dzenguva kunyange usina mari right ndiwe uchakwanisa kuudza vamwe kuti ndiri munhu akaita sei chachihwindika ichi yes kuhwindira bonde uya utambe neni kwanzi nditori nemwe wambuya wandiwe atori nemwe munhu wakanzi izvo achitaka kutamba nemukadzi uyu akanzi izvo iwe ndine munhu wanofamba naye munhu iye ndinomuda plus ane mari ane bhegi ndikatamba newewo uchagona kunomuudza nezvandiri right ende akutora chokwadi kuti ndozvakatoitika ende munhu ende kamuudza achibva aenda kuti vari kutohwindira bonde ya saka gogo vati vachaenda kupolisi vatakuenda kupolisi nhasi mwana uyu zvava nenguva yakareba sei achirwara mwana kutoshedza kuti kuenda kutopinda mumatumhanzira tichirwara ende kumadhokita zviri kunzi akatora nguva reba asina kurapwa 0713938538 muri yezimbabwe inzwai munzwe chiri kubva paepaton park kuretreat kuwaterfalls ichokwadi muri yezimbabwe akazi kekutanga ndingangoti kubva tine 2 kana kuti 3 years munyaya yakafanana nemuguta reharare kunyanya kuwaterfalls retreat last year ndakaenda kuko kuine mwana akafira mumvura iko zvinozvo hatina 2 weeks zvakare kune vana 2 vakafira mumvura uyezve kune nyaya yekuti kune vakomana vaitomhanyisa vanhu nemabhemba vachiti nzvimbo yamuri kugara iyi inzvimbo yatinochera majecha madhamu ari kucherwa aya ndiwo ari kuzozara mvura azara mvura obva adonerwa vanhu vanhu vadonera imomo obva vafa so vanhu vari kuchema vachiti izvo hatichazivi toita sei nekuti madhamu akana achinge acherwa vakatora jecha hahazi kufutsirwa vana vedu vapera kufa kunyange vanhu vakuru dzimwe dzenguva vanenge varwadziwa instead kuti azvisungirire kana kumwa poison ari kuenda kunozvikanda zvakare mumadhamu iwayo but taita tsvakurudzo tiri mukati mekutaura nevanhu vanotaura vachiti izvo honai mhuri yezimbabwe guta reharare riri kuvakwa zuva nezuva marori ari kufamba akatakura majecha ende hakuna musi usiri kuvakwa mastenzi ari kusumuka ndokuri kucherwa zvakare jecha racho riri kuvaka koisuwo kana mati tisachera ikoko ndeipi nzvimbo yatakapiwa yekunzi kana ukachera apa imhosva iyi ukachera apa ndo pana jecha renyu right nyaya iyi yakauya tikati isusu kumhuri yezimbabwe tichashevedza vanoona nezvemutemo kuti vanoonaka nezvemasango edu kubudikidza kana nekuchengetedzwa kwawo uye nokuona kuti zvinofambiswa sei ndosaka kanhasi muchirongwa tadana communications officer kubva kuema environmental management agency Josh Chapungu ari muno mustudio kuti vatibatsire panyaya iyi tinokuchingamidzai paNational FM radio makadiniko makadi mkomabhonzo makadi mkomabhozhongora makadi vateereri veNational FM tinotenda nekuya kwamaita manzwa zvatakudanirai kuti muye muzosangana nemhuri yezimbabwe kubudikidza nematambudziko ari kusangana nemhuri yezimbabwe pane vana vari kudonhera kamumatsime anenge acherwa jecha seema ndimi munoonaka nenyaya idzodzo munoti kudini ya iyi nhau inosuwisa chaizvo kunyanya kana takuzosangana nenjodzi dzekufa kwevana kuburikidza nemakomba anenge asiyiwa nevanhu vanenge vachichera jecha sekutaura kwaita mukoma bhozhongora vachiti dzimba dziri kuvakwa zuva nezuva vanhu vari kuvaka mungave muharare kana kupi nekupi nyika yose dzimba dziri kuvakwa ndizvozvo uye pane zvinodiwa kuti dzimba dzivakwe panodiwa zvakasiyana siyana asi majecha ndezvimwe zvezvinoshandiswa kuvaka kana tatiri kuchirungu chaiti ndo imwe yemabuilding materials anodiwa pakuvaka zvichireva kuti kucherwa kwemajecha ndechinhu chinotofanira kuti chiitwe pabudiriro yenyika asi kuti zvinofanira kuitwa pamutemo zvinofanira kuitwa nenzira yakarongeka saka isusu tiri kubazi rinoona nezvekuchengetedzwa kwenharaunda tinoshandisa mutemo weEnvironmental Management Act tozoita umwe zvemutemo unotsigira iwoyo unonzi statutory instrument 7 unoona nezvekuchengetedzwa kwenzvimbo dzakaita seidzodzo uchionawo zvekare nezvekucherwa kwezvinowanikwa munharaunda saka mutemo iwoyo westatutory instrument 7 unorambidza kucherwa kwezviwanikwa zvichisanganisira
jecha chero ivhu ringacherwa zvichisanganisira zvekare kunyange maminerals edu. Saka zvese izvozvo zvinhu zvinototi kana uchichera unofana kunge uchichera zviri pamutemo. Unofana kunge utori nemapepa ako anokutendera kuti uchere. Chatinenge chingoitira inyaya yekuti pange paine tienzanise budiriro nekuchengetedza nharaunda, kuti tichinge tachera kuti nyika yedu ivakwe ibudirire asi nharaunda irege kuzoparadzwa mukuita izvozvo. Saka kana tichinge tane mapepa aya anotoita kuti isusu tigone kuitawo tichitevererawo vari kuchera ivavo, tichibatsirana navo, uyezve tichizovapa basa rekuti kana vachinge vapedza vanofana kusiya vavhara makomba iwayo, vafutsira makomba iwayo. Asi dambudziko ratiri kuita nderekuti kunzvimbo dzakawanda kunyanya muno muHarare zvinhu izvi zviri kuitwa zvisiri pamutemo. Zvakangofanana nevanochera kana ringave goridhe zvisiri pamutemo, zvimwe chete nevanenge vachichera jecha irori zvisiri pamutemo. Saka senzvimbo dzamataura idzodzo kune ikoko kuretreat, kune kunana iStone, kudhuze nekumbudzi uko kwaimbocherwa asiko zvino zvave nani, kumabvuku kunana Eastview, kwese ikoko inzvimbo dzatinoziva dzinocherwa idzodzo, kunyange kunana Granary Park uko kune kunocherwa zvekare. Zvese izvozvo tinenge tichizviziva kuti matambudziko atinawo evanhu vari kuchera zvisiri pamutemo. Asi hakusi kuti tinobva tangozogara tingoti vari kuchera zvisiri pamutemo. Tinotomboita maraids atinoita takabatana nemapurisa, dzimwe nguva tinotombobatana kana nemasoja chaiwo, nekuti vanhu vacho vari violent. Sekutaura kwamaita kuti kwaita mukoma bhozhongora vachiti hanzi vanhu vanotombotitandanisa nemabhemba. Vanhu vacho ndo unhu hwavo. Saka tinotozodawo mapurisa kana masoja kuti vatibatsire patinenge tichienda kunovamisa mabasa avanenge vachiita iwayo. Asi tichiri nebasa rakakura kuti tisvike patinoti dambudziko iri rapera, nokuti kazhinji vanhu ava vanogona kungobva nguva iyoyo yamunenge masvika, asi pamunongobva vanenge variko. Kuti tizogara ikoko zvemazuva ese, dzimwe nguva nemabasa edu hazvizokwanisi. Saka toti kudini tatarisa nedambudziko rokuti gore negore panonaya mvura pari kuwanikwa tsaona dzakadaro dzokuti pane vana vari kuita sei vari kunyura mumatsime aya kana kuti madhamu anenge avhurwa nokuda kwekuti vanhu vanenge vachera jecha. What's the way forward? Saka nhau inoitika manje pakuti mapepa ekuti vanhu vachere awaniki, mubatanidzwa vanhu ava vari kuchera muguta rine varidzi. Saka kuti vawane mapepa vanofana kunge vapiwa pekuchera nevaridzi veguta. Varidzi veguta ndevapi? Kana tiri muno muHarare inenge iri City of Harare. Saka zvinoitika ndezvekuti kutoti isusu tizokupa mvumo yekuti uchere, tigokupa mapepa yekuti ugone kuchera jecha, unofanira kunge utori netsamba iri kubva kukanzuro ichitaridza kuti isusu sekanzuro tatendera kuti apa panogona kucherwa jecha. Saka tikazozvitarisa tinoona kuti zvichida pamwe kanzuro haina payakati apa ndo panocherwa jecha, zvichida pamwe ndo zvinogona kunge zviri kukonzera dambudziko. Ndofunga pamwe mukazombovadaidza vakazvidairira zvinenge zvakanaka, nekuti tikaramba tisina nzvimbo dzacho dzinonzi apa ndipo panotenderwa kuchera jecha muno muHarare, zvinoreva kuti vanhu vacharamba vachingonochera kusingatenderwa. Vachera kusingatenderwa vanenge vachingoita izvozvo zvekuti vanoita vachitiza vozoguma futi vasiya makomba iwayo. Saka ndinofunga kuti tikagona kuwana nzvimbo inonzi iyi ndiyo nzvimbo yedu muno muHarare, kana kuti muBulawayo iyi ndiyo nzvimbo yedu itori iyo nzvimbo inocherwa majecha, yekutoti vanoda kuchera zviri pamutemo vanokwanisa kuwana mapepa vachinochera ipapo. Ndinofunga kuti zvinogona kutibatsira kupedza dambudziko irori. Tinotenda baba Isabel, muri kunzwa kuti veema vari munomo vari kuti hongu ibasa ravo rekuchengetedza nharaunda. Patori nemutemo unopa kuti vanhu havafane kukuvadza kana kukanganisa nharaunda. Anenge akuvadza anofanira kutobatwa otoendeswa kumatare edzimhosva. Asi ivo vanozoaprova kana munhu aita sei auya netsamba inobva kukanzuro kuti uyu tamupa mvumo yokuti bhazhongora anonochera jecha kubudiriro. So kwanzi kune varidzi vanotozopasisa kana wabva netsamba kuvaridzi.
Hey. So shoko ramungada kusira muri yezimbabwe nokuda kwekuti regai tinzwe nokuonaka kuti pane rema messages ari pana pa 0713938538 0713938538 mabvuku vari kuchera hey, okay. Kuglenora apo after flats epa bit towards Chitubu pa bridge apo just after pa maposori pari kucherwa jecha right zvikanzi mabvuku vari kuchera seri kwe police station police changone yangondomuka Amaiwe. Alright, inzwai munzwe Bozho na Kanyemba. Okay, mbuya avo ngavaende ku clinic kumapurisa kuenda asi. Okay, Bozho na Kanyemba mbuya avo ngavaende nemwana ku clinic kumapurisa kuenda asi epwethi haikwanisiki handisi kunyatso kunzwa message yenyu ndofunga inyaya yagogo vane mwana mukomana ane 14 years abata chirwere chepabonde uye atora nguva chirwere ichi chisina kurapika zviri kunzi madzimai akatororwa emuepwethi ndo vari kutomira pa touchline vachitosvetsva vana vavo kuti huyai mozobhadhara mari iyi kana uchida kuita bonde rakadzivirirwa kana risina kudzivirirwa right cheharare chakaipa ndinonzi mhizha kwakagoro ndokupi kwakagoro uko 0713938538 alright pane tichitaura nezvekufutsira kungoti chishona ndo chedu chaicho asi dzimwe nguva chinonetsa okay kana tiri kuchirungu tinenge tichitaura nezve reclamation kana kuti rehabilitation tiri kuti nzvimbo iyi yanga iine mavhu tikaabvisa tichiita zvakati asi takuda kuigadzirisa kuti isare yakanaka isare ichigona kuramba ichibatsira zvainga ichimboita tisati tapachera saka hatisi kuti tiri kunotora mavhu tichiisa esuch but tinogona kana kupasima miti kana kupasima pane masora mamwe anonzi sisal muchirungu kune amwe anonzi vetiver ekuti anobata kuti gukuravhu risaitike panzvimbo izvozvo zvikaitwa izvozvo pakasimwa chero zvinomera zvinenge zvasimwa posiwa pakadaro panoguma nharaunda iya yatodzokedzana yanaka ndo zvandinenge tichedza kutaura asi pasina izvozvo futi kune dzimwe nzvimbo kune mamwe makanzura anototi nzvimbo dzanga dzichimbocherwa idzodzi kana vazokwanisa kuzvimisa ndo nzvimbo dzavanenge vachizoshandisawo kana even kuzodzigadzirisa kuti dziite nzvimbo dzekurasirwa marara ndofunga kana tiri kunhau yekuchengetedzwa kwakanaka kwemarara tichiti kana marara achinge abva kudzimba kana kupi nekupi anofanira kunorasirwa patinoti palandfill landfill rinenge riri gomba remarara asi rakagadzirwa zvinoita kuti rinyatsoachengetedza zvakanaka zvinoitawo zvekare kuti marara iwayo asanosvibise mvura yatinowana pasi apa saka izvozvo vanogona kutora makomba iwayo voagadzira saizvozvo vogona kutobatsirika mukoma Kanyemba naBoshongora nyaya yekucherwa kwejecha haisi nyaya yokuti kune makambani anoita basa iroro eg pataurwa mazita emakambani pano maviri neamwe anotozikanwa saka musanetswe nevanhu avo ndinonzi mupostori wekumatori kumhondoro tingati isusu pane remakambani atori nemvumo yokuchera jecha iroro amakapa matsamba makambani ariko endi kuri kucherwa kwacho ikoko kuri kuzogadziriswa here makambani ariko ane matsamba iwayo ekuchera majecha ndofunga kana tiri kutaura nyaya yekuchera patinenge chipa malaisensi haisi nyaya yekungochera majecha chete kunyange vari kukanya zvidhina saka makambani amunoziva anochera zvidhina anopiwa zvekare laisensi iyoyo nekuti vanenge vachichera ivhu ravanozoshandisa kukanya zvidhina saka makambani ariko uye paanoramba zvafane kuti mvumo yekuchera iyi license inoexpire dzimwe dzinoexpire after every quarter dzimwe dzinoexpire pagore saka kuti uwane imwe unofanira kunge watevedzera mutemo unofanira kunge watotipa chinyorwa chinotaridza zvawaita zvatinotarisira isu kuti unge uchiita kana watipa chinyorwa isu hatizongoti zvawanyora ndizvo zvotakutokupa tinotozouya kuzoona kuti zvawanyora nezvauri kuita zviri kuenderana here uye ndizvo here zvatinotarisira kumunhu ane laisensi yekuti ange achichera saka kana kambani ine tsamba yedu ine mvumo
tiri kutoreva kuti vanenge vachitevedzera. Kana panepo vanenge vachikanganisa, kazhinji kacho tinenge tinotombovapa tiketi, tinotombosungana tichienda takadaro. Tinotenda nekuda kwenguva dzedu. Kune avo vanenge vachida kuzotaura nemi kubudikidza nenyaya yaunzwa muchirongwa chinoposhongora segment. Mune here nhare dzamunokwanisa kusira muri yeZimbabwe vozotaura nemi kubudikidza nematambudziko avari kusangana nawo munzvimbo dzakasiyana-siyana? Tine toll free yedu kune vane malaini eEconet 08080028 tadzokorora 08080028. Tiri paWhatsApp zvekare 0779565707 0779565707. Tiri kufambiranawo zvekare nenguva paWhatsApp ipapo. taane WhatsApp channel yedu zvekuti mukaenda pama-updates paya munosecha machannels munogona kutoonawo channel yedu yeEma, mobva mangobaya pakanzi follow channel, munopota muchinzwa zvakawanda ipapo. PaFacebook tiripo, page yedu inonzi Environmental Management Agency. PaX tiripo zvekare, handle yedu inoti @EmaEEP. Right, shoko kumhuri yeZimbabwe nedambudziko ratakatarisana naro senyika. Shoko rangu rekupedzisira panhau yatakatarisana nayo iyi ndeyekuti patinenge tichisarudza mabasa atinoda kuti tiite, ngatitarisewo kuti akanganisi nharaunda here. Usazove iwe unenge wakuzorongerwa kuti ngatiite mutambo uyu wekudzinga vanhu ava uriwo unenge uchirehwa. Ngatiedzei kutsvaga mabasa anotipa pundutso asi achichengetedzawo nharaunda zvekare. Regai ndipe kutenda kuna Communications Officer Joyce Chapongo kubva kuEnvironmental Management Agency EMA watanga tinawo nhasi muchirongwa Bhozhongora segment vachizopindura nyaya yemakomba ari kucherwa nevanhu vanenge vachitora jecha. Manzwa kuti havashandi vari vega, tichatsvaga veCity of Harare tinzwe kuti ndokupi kwacho kwavakapa vanhu kuti vaende kunochera jecha, endi vanhu vacho vanenge vachera vari kutevedzera here mutemo. Right, tichavaunza zvakare pano paNational FM Radio. Pari zvino regai katimbopinda muchitoro nevasawira vedu veAroni sekitika matima na wasenyika ino ndirozewa mningi makabata chimuti muri yeZimbabwe muri mukati mekutenderera mukati mekufaka kuti zvakamira se mukati menhefenyuro muri yeZimbabwe. Rega ndipende chivetsa wamukaseko akapaka mapindira papi ndapindira panyanga. Right, ndirangozvibadaridza mukoma KB nekuti zvipfupi yepanyanga yemukoma KB. Murume ndokubva aenda kudoro nomwe bhururu wake. Aenda kudoro na bhururu wake ndobva asvika ikoko. Murume uyo achibva atengerwa doro. Atengerwa doro, munhu akamutengera doro achibva aina nekuseri ndokumhanya kumba kwemurume uyu. Vari padoro, vari kumadoro. Munhu achibva atengerwa doro na bhururu wake, atengerwa doro na bhururu wake, bhururu wake akamutengera doro achibva mhanya kumba. Right, kwemurume uyu paakasara achiba doro, uyu ndokuenda kumba kune mukadzi wake. Aenda kumba kune mukadzi wake, amhenoka kwenyera munhu zvikanzi iwe doro hongu uri kumba zvangu bati pane zvotoziva izvi. Enda kumba kwako, enda kumba. Ndobva aenda kumba. Right, amai kumagunda chengeri stupati because kwakuri kumhanya. Ndobva aenda kumba. Aenda kumba chinosangana nomuchinhanga ari mumba achibuda mumba chakakumhanyisa chidzingerera chikomba kusvika pakukwara. Chikomba chikabatwa mukoma KB ndokusvika paipe mangwana chechibva taurirana. Zviri kurwadza vanhu zvinhu zvakazoitika pakutaurirana pamusoro pekubata munhu chokwadi anga ari mumba nemukadzi wangu. Zvikanzizo hama dzemunhu azviri kusvika dasidzidzisa kuti zvakambomira sei. Zvikanzi ini ndoda $10 nedoro. Murume akatengerwa doro nasawira wake akasara ari kubhawa. Sawira akamutengera doro achibva aenda nerweseri akaenda kumba kwake. Paakasvika kumba pane zvaakaona here sawira wakachita nemudzimai wake. Akatosvika murume akatobuda mumba akadzingirirana. Vadzingirira kudaro munhu akatokuwara bhati akamuziva. Mangwana nyaya yakutaura nechibva kugara pasi. Zvikanzi ini shamari yangu handino zvinhu zvakawanda, chandiri kuda $10 yedoro nedoro. Saka sawira achibva bvisere mari yacho ndobva piwa izvozvo. Saka hama dzemurume akatorerwa kamudzimai nasawira dziri kuti kudini? Ndodziri kutaura kuti ngaangotaura kuti ndozvo anoshandisa mukadzi wake. Right, kwete kusira chiungadzira kuti ndazobata munhu ndazobhadharwa. Shuwa munhu ungabhadharwa mari yedhiringi yokubata mukadzi wako nedoro. Rino ndo rakasiya tengerwa zvakare munhu achienda kumba ikoko havasi kugutsikana nezviri kuitika. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down.
Yeah, emaniwo varoi havana piro mumba iwe. Right, regai katinzwe mashoko ari kubva iko ku Aroni Boarding Secondary School iri kunyakapupu tichipedza then tobva tapinda kamuchirongwa nevasawira vedu veDMR as the moving training specialist. Aroni rega ndikokuzisa mashoko andinawo panapa ndekuti pano panonzi pamazuva apa tine murume anonzi Runinzi Kenzanga. Murume uyu ari kuimba mutsando unonzi trade ani musambo unonziwo dzematare kana kuti gushugo bwetete. Band rake rinonzi dzematare. Musambo kuchinzi trade music yake anoshandisa mbira, marimba nemagitari. Anobva zvake pajumbo apo pamazuva pamatola. First album rake ndoro aburita rinonzi Matare egore rino. Pane 6 tracks masongs aripo ipapo. 1 inonzi izvo zvatinoita kwedu, 2 ndiri munhu mukuru, 3 gona rimandiriri pamucheno chidzwa kuti Matare egore rino ndisikakangane kunatsa muroyi pamucheti neupenyu hwedu waramba. Andikangane shoko band manager anonzi iye Humba Levison akabata chimuti kwanza ndichise ari kushivedza kuti ndichauya pachimuti sezvo paripo pari kurira ndombokuisirai musambo wedu wembira tigopfapfedza tiripo ipapo ende pamasongo ipapo pative ne1 mukoma KP yatove nevidhio vachikwira makomo vari matombo vachiita basa uyezve panyaya dzedu mukoma KP dzetakatiripa tiri kureva ndakataura nyaya yembizi. Mbizi iyayi yakazowanika mhuri yeZimbabwe nezuro yakafira pane zvimwe zvimakwenzi zviri padhuze nechikoro kumbire mbizi yakafa. Tobva ipapo pambizi yakapandirika pane zviri kuitika mukati mechimwe chikoro chiri kushevedzera kuti vana vechikoro vari kunzi hamuchakwanisi kutenga stencil yekunyora bhuku renyu. Ticha ndiye akunyora mabhuku akunyorerwa mabhuku kuna ticha 5 years hauchatenge kunyora wega kana kutenga stencil yekunyora bhuku. Ticha ndiye anyora mabhuku ako wobva mubhadhira 5 years. mati chii chiri kuitika? Mabhuku ekuchikoro tine zvikoro zviri kuti izvo mwana vaigona kutenga mastencil yekuti vanyore mabhuku zvakanaka. Vari kurambidzwa zvikanzi mabhuku yenyu hamuchanyori mega. Saka mabhuku akunyorwa naticha, asi kana apedza kunyora ticha unobhadhira 5 years yekunyora zita rako nekuti subject yepi 5 years pamwana. mabhuku akunyorwa naticha ndiye anenge atenga stencil. Iwewe waigona kutenga stencil kuti zvinyorera ka nekuti ukadzidzisa unogona kunyora. Hamuchatendere kunyora mabhuku vana venyu, havachakutendere kunyora mabhuku. Ticha ndiye akunyora mabhuku. Asi kana nyora mabhuku pamwana wega kana kunyora pamabhuku ake naticha anofanira kubhadhira 5 years. Kana usina kubhadhira 5 years mbereki womwana mabhuku ako anyorwe hamako chikonzero hana masita. Ndekupi chikoro chiri muchitungwiza saka vabereki vachitungwiza vati kudini tingabhadhariswa nematsvakira kuti mari yemayunifomu mari yechikoro kuti vana vodzi yechikoro sei tobhadhariswa here mari yekunzi kunyora zita remwana 5 years. Alright, regai ndizokupayika nhamba dzaschools inspector vekuchitungwiza. Rambai makabata vese vane dambudziko iri handitika. Rambai muri pachimuti pari zvino nditenderei kati pinde muchitoro nevasawira vedu veUnilong sezvo baba Chirinda vari mustudio vachiti for all